Ya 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 ya. Maswera sei vanhu pana? Maswera maswera seiko? Seiko shama. Kanjani kukurumidza kudzoka? Ah, kwakadhakwa nhasi uku. Ah. Kana vanhu vambouya here? Ah, vanhu havachada kugezerwa mota dzavo, vanhu vakutogeza mota dzavo vega. Ah, tinotenda Mwari. Ah, pana pana pa mahwani gega. Kana one kana chandaya nacho kana mari zvayo kana one kana. Ah, totenda Mwari, totenda Mwari. Ah, pandazwa nekuneta zuva nzara eish zvinhu zvacho hazvisombofamba izvi. Ah, better tandatopedza kubika sitatomwa zvedu tisu. Ah, tombondisoterawo tea because ah. Ah, zvatoita zvakanaka rega ndisanokupai mufanodya ndichisanobika tea. Nzara yandinayo yacho ai. Ndogona kutodya kana gumo chairo chairo. Ah, isu tasanomwa nevana kudhara isu. Alright, alright. Eh, rega ndisemba yetii. Wadya ono? Wadya anti? Ah, ndanzwa nenzara kumana. Hey. Hey. So, Ah. Eh, Ko ndei 50. ah, chibage kana chitema mukati. Ah, aiwa zvimwe hazvida mana. Chibage futi. Eh, Ah. totenda Ah, Mwari kuti aiwa tione torai chibage. torai torai chikafu chenyu. Ah, isu Chibage. tomwa netii. Aiwa. Chibage makuseni, chibage masikati, manheru sadza racho rakagadzirwa nechibage futi. Aiwa, tinotenda Mwari pazvinhu Ah. zvese. Peter akataura akati rejoice always and again Ah. I say rejoice. Tinofanira kufara nekuti tombori nechibage chacho chekudya. Aiwa aiwa kana chibage kana. Ah, zvamuri munhu Zvimwe. anonamata waningwa nelast week Sunday takaparidzwa nezvekutenda wani. Saka unamata inhamo here? Aiwa, hatisi kuti kunamata Vanhu inhamo. vatogezera mota kutaundi uko vanhu vasingambonamate but anenge achifamba nemota yake Hey. achiita zvinhu zvake achidii. Eh, Aiwa. Aiwa. Aiwa zvimwe. hazvi- chamunofanira kuziva kana chekuti tinofanira kutenda Mwari pazvinhu zvese zvatinonge tiinazvo muupenyu. Whether tawana zvakawanda, whether tawana zvishoma, tinofanira kutenda Mwari. Uye avo vanazvo vasinganamate Mwari, indawo yekuti Satani haasi kuda kuti ava avasiye, ada kuti varambe varambe vaka arambe akavabatirira nekuvapa zvakawanda zvacho zvavainazvo kuti vasaone kuti he is dragging them to hell. Isusu hatine patirika tinotenda Mwari. Zvese zvatinazvo tinotenda Mwari. Tadya sadza nechibage tinotenda Mwari. Tadya chibage makuseni totenda Mwari. Tadya chibage masikati totenda Mwari. Nekuti shoko ravo rakati in everything muna 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 that in everything we should give thanks baba mwana. Hamusafanira kungoti tinoda kungotenda Mwari nekuti tine chicken. Totenda Mwari nekuti tiri kufamba nemota. Totenda Mwari nekuti tine tiri kugara muimba ihombe. Tinofanira kutenda Mwari pazvinhu zvidiki izvozvo ndokuti Mwari vaonoti zveshuwa mwoyo yedu yakatendeka ende ine kutenda ende Mwari vanovhura tipa zvakawanda. But ipapo munenge muri kutaura zvenyu asi kungoti zvinhu zvacho haa dzimwe nguva Eh, unyatsinzwa kugarwa apa chaikuremerwa kuti apa wodzoka kumba uchi aish ah, hazvina basa izvo tototenda Mwari kuti tine chibage. Muri kuziva kuti kune vamwe vanhu vasitomborina chibage chekudya. Muri kuziva here kuti kune vamwe vanhu vane vakanga vaine zvinhu zvekudya zvakawanda asi vakafa vari kumakuva vanozvidya sei zvinhu zvacho vakafa. Tinofanira kutotenda Mwari kuti tiri vapenyu tiri kutogona kudya chibage chacho ichocho. Totenda Mwari futi kuti tiri kugona futi kuti tive titorima kuti chibage chedu chibude. Eh, ende chibage chinogutisa futi ka. Ah, tinotenda Mwari nechibage. Totenda Mwari nezvinhu zvese zvatinazvo nepatiri ka tinofanira kutenda Mwari. Nekuti hapana chinhu chatinacho chatinogona kuti Mwari havana kutipa. Fungai vanhu vari kumamisha, fungai vanhu vari kune dzimwe nyika dzine hondo, vari kutadza kana kurima chibage kuti vadye. Vari kuita chikafu chekukandirwa nemahelikopta mudenga umo vachiita chekurwira kunana Afghanistan. Asi isusu Mwari vakatipa nzvimbo, vakatipa land, totorima chibage chedu chatobuda. Izvezvi titowana chekudya. Havana kunaka here Mwari? Asi ipapo hamureve nhema papo. Eh, saka tinofanira kugara tichitenda Mwari pazvinhu zvese. Tisawane nguva yekukomplena nekuti Mwari havadi vanhu vanokomplena. Shoko ravo rinotaura kuti hanzi vana vaIsraeri vari mugwenga vakasvika pavakati Mwari taneta nemana sekuneta kwamaita nechibage Nechibage. kuti Mwari tiri kungoita basa rekudya mana makuseni mana masikati mana manheru hatichada mana takuda nyama. Mwari achibva avapa nyama yacho but hanzi neshoko raMwari ichiri pakati pemazino avo so. Hanzi hasha dzaMwari dzakasimuka. Akauraya wese akanga adya nyama. Hakusi kuti Mwari havadi kuti tidye zvakanaka, but Mwari havadi munhu anokomplena. Anoramba achingoti chibage, nhasi Mwari mungotipa chibage, hamunawo zvimwe zvamunotipa zviri nani here? Chavakatadza kuita kutenda Mwari nemana yavakanga vainayo. Ai, ai, ai. Vachitofidwa mudesert makaoma. Saka munofanira kutenda Mwari, nekuti Mwari havadi vanhu vanocomplaina. Mwari havadi vanhu vanongogunun'una kuti here Mwari, nhasi kubasa kwacho kwanga kusina vanhu, here vanhu havasida kugezesa mota. Imi muchitombogona kugeza mota yacho. Pane vamwe vanhu vakatogara pamauchi asingakwanise kuzvishandira. Saka muupenyu hauna munhu anogona kuti a ah, inini handina chekutenda Mwari nacho. Iwe upenyu tinototenda Mwari nawo, nekuti kumakuva kwakazara vanhu vakawanda vakafa, vamwe vezera redu havasisipo, asi tiri vapenyu, tofanira kutenda Mwari neizvozvo. Hey, saka maunzwisisa manje? Haa, ipapo wazondibatsira. Ndanga ndatodonha, mweya wangu wanga wapondeka chaiko kuti haasi ah. Mwari vanodarire, asi handanzwisisa ipapo. Regai Mwari vandibatsire, wandinamatira shamwari. Mwari vandibatsire, nekuti dzinguva vanoti panapa haishi. Waneta. Ah, asi ivo Ishe Jesu akati, uyai kwandiri mese makaremerwa nekuremerwa. Yes, ndinokupai simba, uyai kwandiri. Saka ukaona pazvinenge zvanyanya kurema pai, enda kwavari, vanokubatsira kutakura mutoro yese, vanokubatsira. Shoko raMwari rinoti, hanzi hapana chatinogona kukumbira Mwari chaasingazivi kuti tinoda. Saka tinofanira kuita se kuramba tichienda kwavari Mwari nekutenda, nethanksgiving, kuti Mwari, ndokutendai kuti handisati ndasvika pandiri kuda ka, asi nepandimbori izvezvi ndokutendai. Nekuti vamwe vanhu vanenge vachitokutarisa achiti, a ah, zvavo baba Olu vane mukadzi wavo, vane vana vavo, vane zvinhu zvavo, vane pekugara, dai ndirini ivo. Vamwe havana vana, vamwe havana kuroora, vamwe havana mari dzacho, vamwe havana mabasa acho, kana nzvimbo yacho yekugeza mota, vamwe havana. Asi munhu anenge achitokutarisa kuti pamuri ka itori prayer point yemunhu. Saka mufanira kubva mati, haya Mwari, inini hapana kana chamambondipa, mutombori nepekugezera mota, vamwe havatomborina mapiece job acho. Ha, Mwari ngavandibatsire shuwa. Raka nditombopfugama chaivo, Mwari vandibatsire. Munokumbira. Bhaibheri rangu richi riri paiko? Ndichamboziva pane Bhaibheri. Ndakarirongedza padress apo. Padress apo. Ah. Rega nditomboritsvaga, ndipfugame, ndinamate shuwa. Ah, ndizvozvo shuwa. Ah, regai ndinoda futi kuti nditaure nevanhu vari pano kuti kana uri munhu unoti sekuti uri kuti handina chekutendera Mwari chacho, uri kutarisa upenyu hwako uchionoti kwese kuri kuita kunge uri kufamba mudesert, everything is dry, hauna chaunogona kuti Mwari ichi mandiitira, ndoda kuti utarise upenyu hwako, nekuti kune vanhu vakanga vaine zvinhu zvauri kuchemera kuna Mwari nhasi, asi vakafa havana mashandisiro avanozviita. Unofanira kutenda Mwari neupenyu hwako. Kusatenda uroyi, ende Mwari havadi vanhu vasingatende. Amwari havadi vanhu vekuti anoramba vachingoti, Mwari, e, zvakati hazvina kugadzirika, Mwari, marriage yangu haina kugadzirika, Mwari, vana vangu havateerere, Mwari, hatina chekudya. Iwe utombori nepekugara. Unofanira kuti iwe mutendi uve nekutenda mukati meupenyu hwako, utende Mwari nezvavakuitira. You may not be where you want to be, but where you are is somebody else's prayer point. Begin to thank God for the things that you have. Begin to thank God for that marriage that is not working well. Begin to thank God for that home, for your children vasingateerere. Begin to thank God. Begin to thank God. So unofanira kutenda Mwari even kana zvinhu zvichipwanyika sezvazviri kuita izvi. Unofanira kungotenda Mwari. Tenda Mwari pazvinhu zvose. Tenda Mwari kunyange ukarara usina kudya. Tenda Mwari nekuti pauri pacho is somebody else prayer point. Wakamboona munhu ari kurwara ari kuchipatara chake chaanoshura kuti, Mwari, dai mandipa simba ndagona kuzvifambira ndega? Iwe uri kugona kufamba, hausi kutakurwa, hausi kupushwa, hausi kuita sei. Tenda Mwari. Sandoda kungonamata newe. Maybe you have been complaining, you have been grumbling. You need to go before the Lord and ask him for mercy. And I want to pray with those that are not born again, nekuti haugoni kutenda Mwari kana usati wapinda mumhuri yavo. Ndoda kunamata newe. Ita, Lord Jesus, Lord Jesus, I come to you. I come to I am you. a sinner. I am a sinner. Have mercy upon Have me. mercy on me. Forgive me of all my Forgive sins. me all my And sins. write my name And write in my the name book of life. in the book I of life. accept you I as accept my you personal Lord and as my Savior. personal Lord Help and me Savior. to serve you to the Help end. me to serve you Give to me the a end. heart that is grateful Give me a in heart the that is name of grateful. Jesus In the Christ. name of Jesus Ndinonamata, I Christ. pray for those that are Christians already, but they don't have anything to thank you, Lord, for. I pray that you open their eyes, oh God, so that they can see the wondrous things that you have done in their lives. In the mighty name of Jesus. Amen. Father, we thank you for everything. In Jesus' name we have prayed. Amen. God bless you.